Yes, I greetings family. Indonzi Mobster, Triko Royal Dynasty 2021 asupera mushe. Chingoma chinwa nchikuya cyo kuva kuna Buyaka. Munziva go. Ezve chinoenda chako iwe newe mama wako yona mama wangu na mama Buyaka waiziva. Chinonzi Shuwa Makatambura. Listen. Kusura kibaya mukunge kaki waitoti kudaiya kasonza chavaiona chipo vaida kuchimedza nakora kunyumeza pachironda ndakuvara kotanga ndoti samozo ndibata ndarivara nekumara ini dzimwe mozo dzandaipara ndaimboita zvekuti munotadza pfara kuchikoro maiuya nemabhuku ndoshaya ndokutendendeko dzimborishungu ndaikine mari yamai vangu aikokutoreko kuitisa chirungu Shuwa Makatambura Aini manjinge mubakatakura Mukitizike pano mama yawo Shuwa Makatambura Makasuto makasakura Aini manjinge mubakatakura Mukitizike pano mama yawo Timi makaita kutituone suwa Kopa naikoma mukitituma kumvura Maizo nitsinga takutambira pakuwa Chero zotini mama mirika nifua Notenga zidara makatitumidza Inge nainuziko mama nikenzita upai Mwana watamai, maimiri rudoro nyo Tegekele mai, ichikurele nitegera simatoi Ukanitengera mujonga ya jipoi Amai, wele ngazageni ya kitoi Nakunganda kumburwa maiba manijizori Shuwa Makatambura Makasuta makasakura Aini maneke makatambura Kutitizike pano mama yaula Shuwa Makatambura Makazunza makasakura oyo chopedza basa ichi chinonzi Buyaka Triko Royal Dynasty kumbare maiziya mawana ya police